mukwasha ndoda pfuma yangu ndizvaro. Ya, amai makasununguka. Taura nyaya yenyu kumenya muri kuda kuna mambo, muda chini kuna mambo. Mukwasha uyu. Pamusoro. Nyaya ndinayo ndeyekuti mukwasha wangu taimbotaura kumashure vatorana nemwana wangu ndichiti ndipeiwo pfuma yangu, ndipeiwo pfuma yangu, vasingandipe kusvika vaita vana 3 vasina pfuma. Saka ndakazogara gore rakapera iri, ndakangozonzwa kuti mwana wangu akugara ega, mukwasha akatama akugara nemumwe mukadzi. Chikonzwa kuti ari kurohwa, ndikamboendapo ndikabvunza chii kurovana, munourayana musarovane. Zvikanzi mai inini handingarase chii, handingarase mukadzi uyu nokuti mukadzi uyu ndakamurambisa nemurume wake. Ndikati aiwa inini ndangoti musarovane, izvo zvokuroora kwenyu handina basa nazvo. Zvikanzi ndozvandiri kuudzai. Ndikati manje inini chiripo ndechekuti ndiri kuda pfuma yangu. Ndikambomupa 4 months kuti mugadzirire pfuma yangu kusvika pa4 months mundipe. Noti pavana 3 haisi nyore. Zvikanzi alright. Saka ndakaona kubva ipapo kusvika nanhasi hapana chandakaona. Saka ndikati regai ndiendewo kune vakuru, ndo vachaziva kuti ndoitawo sei kune mukwasha. Vachiri vese zvaona mudzimai wake? Iye murume akatotama. Wakatotama? Akatotama kuenda kumukadzi. Amen. Ava ndivapa? Mapurisa. Avo ndio mukwasha wacho. Ava ndi mukwasha wacho? Mupurisa wedu? Aiwa mupurisa. Mukwasha wacho. Alright. Kana ndatezvara. Aiwa. Iyo mukwasha uri kuizwa vakutaura hakuna ndambo yako era inogwiwirana nazvo handiti? Unowirana nazvo zvavari kutaura? Asi ndinewo pekuti nditaurewo pane zvavataura. Aiwa wakasununguka. Mushure mekunge ndichigara nemudzimai wangu chokwadi takatanga kuedzana pamberi, tikamboedzawo kuti tiyananiswe nevakuru vedu vemuchechi. Asi mudzimai wangu inini akaramba kuyananiswa nevanhu vedu vechechi vakasimuka pamberi pedare iroro. Akati inini handiyananiswe neni, inini ndakutosimuka panapa, inini decision yangu ndinayo kare, inini handigare Chipani. Saka inini ndakutosimuka panapa, ndakutoenda sei, ndakutoenda kumba ndokubva asimuka ukaenda kumba. Asi paakaenda kumba, vakuru vangu vekuchechi vakati mwana uyu wabuda nechiramwa panapa, tikada kuti tiregerere pamwe anogona kuzviuraya kumangwana chimomira chamwana. Amai, nyaya makurira kuno makurira nyaya yepfuma. Handiti? Pfuma yangu chete. Iyo nyaya iyo tozoida adzimai varipo iyi. Apa tikuda nawo yepfuma. Alright, tiri nawo yepfuma yawo aiva ndiri kuiziva. Handiti? Kana list rawo ndinaro. Wakatokupa list? List rawo ndinaro, zvese ndiri kuzviziva kuti ndo zvazvakaita. Asi pari zvino zviwo kutongotiwo chinhu chacho zvakangoita kuti zvakatiomerawo. Asi zvikasununguka pfuma yawo ndiri kuiziva Chipani. Handiti? Ukutarisira kuti ungabviseri? Pari zvinozvi kuti ndingati pamazuva ari padhuze zvingandiremera, asi ndinototarisira kuti kuda ndikarimawo pandinenge ndarima ndikakohwawo nditokwanisa kuzowana chiumbiro chandinenge nacho.
kurima kwautaura kuti kokurima neirrigation here kana kuti kokumira mvura kutomirirawo mvura iyoyo ndo pandingatowana mari ngekuti kubasa kwedu kwatiri kushanda kwacho pari zvinozvi hapana chiri kubuda chekuti ndingaverenge kuti ndingataure kuti ndingakupeya. Tomboidzera kune mama muri kuinzwa kutaura mukwasha wenyu? Ndiri kuinzwa. Munoti kudii nazvame? Ini ipapo ndinopokana napo noti makore awanda. Uchireva pfuma yenyu? Ndichireva pfuma yangu zvokuti antoene mwana akapedza form 4 guru rakapera. Saka ndaona makore awandisa ndosaka ndauya kuno ndikati inini pamwe handisi kugona kuita sei kutaura, saka regaiwo kune vakuru vanoziva mutemo. Pane chakambobviswa here? Tsvagirai kudo nembonana. Chete. Ndo zvakabviswa chete. Ndizve kana kuti une zvimwe zvawakabvisa? Ya chokwadi kuti kusambo handisati hangu ndatanga kubvisa. Ukabvisa tsvagirai kuno nembonana. Nezvimwe zvese zvinongobviswa izvo ipapo ndoba ndingati ndinoguma takatari kusambo kuti chokwadi handisati ndabata. Asi zvimwe zvese izvi wakabvisa? Zvokungoti makandinzwa nayo. Kana tichiti zvimwe zvese izvi ka tinge takureva kuti ana mombe, ana suti yamai, suti yababa, kana pane damage zvese izvo zvinenge zvakabviswa, chasara rusambo chete. Kweta handiti saka iwe ngutakuti ini ndakabvisa chiti tsvagirai kuno nembonana. Zvimwe izvi pane zvimwe izvi ndakabvisa chakati chete apa. Kureva kuti ndizvo zvekuti tsvagirai kuno nembonana. Handiti ndochokwadi chaizvozvo. Haisi pfuma iyo. Waida kungozikanwa kuti ndiri mwana wayo. Ndozvazvinoreva izvozvi. Kana uda kutojekesera kuti iwe pawakabvisa tsvakirai kuno waiti kudii kuti vazive kuti mwana woudai handiti ndizvo ndozvainoreva. Mbonano yaireva kuti chii? Kana pakazoita urwere toya tichionana, hakuna ndizvo? Saka kuroora hapana kapa. Handiti ndichikwati chaizvona. Baba muda kutaura. Kundokomana wana kubatsira shomanana. Ndaida kumbatsira ida kumuonesa kuti angapa chikuru avhunza kuti unokwanisa zvakuya akadii kuti uite wanopa zvokwanga wano. Handizvo ndofunga ndikanga ndarima ndikakohwa. Tikenda ndaida kuedza mukuonesa kuti kunzwa kuti weda focus akara pabvunzaira kuna mabata weshuwa. Zvikura kuti kasanaya kuti amai hapana chavanowana. Since ukubva kutaura kwakangozisha kuti mwana wakareti mane vana vatatu hazvipi chikiro chakanaka. Daangaona zvino zvangaita ushatoshatosei. Uri kuzvizwira zvamazvi kutaura nemutauri. Mambo wataura panapa vaitaura kuti mwaka unenge utaurwa kunzi mvura yegore ine ishoma. Ishoma zvokuti pamwe hainotadza kana kutotsvitsa mbeu dzatinotarima. Zvino kana yatadza kutsvitsa tomira here mumwe mwaka unozotei amai vakamirira pfuma yavavo. Pari ipapo kana pari ndipo pandakatarisirawo chokwadi kana papfuura ipapo handinasiwa kuti ndingazomirira umwe mwaka kureva kuti kana kubva paperiodi yandiri kutaura kusvika ipapo kana ndichinge ndakwanisawo kuwana ukadenga vanhu ndinotokwanisa kunge ndichitobvisa. Asi ndichingotaurawo mamiriro yakaita kubasa kwandiri kushanda kwacho pari zvinozvo hakuna chiri kutombobuda zvachose. Zvino zvazvinoita ndezvokuti izvozvo zvaifanira kunge makataurirana kumba neambuya venyu natezvaro venyu makawirirana. Zvino kana ambuya vazosvika kuuya kudare kureva kuti vauya kuti vabatsirwe. Ona mani ndozvazvinhu zvakureva mani vauya kuti vachibatsirwa. Taurai nyama. Inini maonero andiri kuita kumukwasha ndeyekuti dai anga achiri kugara nemwana wamai ava vainzwisisa kuti zvinhu zviri kunetsa nekuti vana vanoda kuenda kuchikoro. Zvino ane umwe mukadzi kuratidza kuti anozvigona, saka ndokukumbira kuti atoambuka mashoma paanako kana kubasa asosingidza zvenyama. Tambozwa ame achiti anenge atopedza form 4 hakuna ndizvo nai mwana utanga nemudzimai wenyu mwana wamai atopedza form 4 mwana wenyu
musikana Kutenda wakuroneka pfuma kuti itaura hii Haifeli mkazi wechipiri uyu akapotorwa chete ila hapana kusima kabisa. Akaita kanya mkazi wechipiri wapisa puma kana towangoita zvimwe chete sezvawakaitawo kuzikana ndotsvakira kuno nembonani ndozvawakangoitawo achaenda futi pamwe pechitatu achingozikamwa oenda pechina achingozikamwa achiitisa vana. Chichemo chako chauri kupa chenguva hachina maturu, nokuti mwana kana akuita form 4 ane 16 years zvari pa 16 years dzese wanga usina nguva, wanga usingarime, wanga usingadii pa 16 years dzekuti urangarire kuti pfuma inofanira kuita sei kubviswa ndizvo. Saka chakakutaridza kuti kumboti kodobo chii panguva yananga ndine kudzimai ndofunga mukana iwowo ndaitombotirega ichiitawo zvatikida kuita madzimai unoziva kwaanotonzera anenge achitirega iri kuda kumbopfekawo chakati, kuda kupfekawo chakati, asi ndaitaura kuti mangwana zvinozondiremerawo ini. Aiwa ka pakutanga chaichai, pakutanga uchitora mukadzi unombomirire kuti mubotanga mapinda mumba. Inawe kuomerwa mambo kuti asi hauna kuomerwa kundomutora mukadzi uyu pachivande. Uri kuona nyaya yechikwandiri kuitangira ndikuti akamushisangana kumadeno uku, sei usina kuomerwa kuti kumadeno kwati akupinda usina kutorana kwakaoma. ndinoziva mambo kuti pakuyanana nemudzimai kuti auye pamba zvinoita kuti zvinyore, asi kumapeto kwacho kana tasvika kunge patasvika ikapa ndopatinoona kuti pakaoma. Kakakuomera for 16 years. For 16 years kana kumbotikana wesi pa 16 years wada unotora mukadzi zvona kuti kwese kwa unomboti hanya nako, nekuti achiti kwakaoma zvakaoma asi kuita zvakanaka sezvaka, but wazotora futi chi mudzimai uchi number 2 uku hauna chawakabvisawo. Hamene kuti kumudzimai wechi2 wakabvisa chiunhu here, asi wataura wega kuti ndakangozikamwa muchizi kune tsvakirai kuno nechi nembonano chete. Zvonotika hapana chakamuomera murume uyu, nokuti dai zvazvo zvakaoma angadai asina kunotora mumwe mudzimai achiti ndine mutoro wandinawo uku, but because haana kuomerwa nezvinhu akanotora futi mumwe mudzimai nesame method. Saka chichemo chako chokuti ndipewo nguva handichitambire, hapana, because nguva unayo. Varuda mari yavo, varuda pfuma yemwana wavo, pavana mati vangani 2 3 pasina kana sendi riripo, waimboye uchizwa mbodidi, hapana, tingaparadze nguva, list unaro, zvose zvodikanwa nazvo, time yako, pay time by first week of December, nokuti muna ndakupa 2-3 months handiti kati October November and then first week of what November akuroorwe hakuna chinobviswa, saka wakomborerwa nemwedzi handiti saka first week of ya December patinodzoka panapa toda kunzwa kuti wabvisa pfuma yaamai.